Makadii mhuri yeZimbabwe, ndiri muimbi ndinonzi Lecture Wamagitare. Vanondiziva ndozita ravanondiziva naro, asi zita rekuberekwa repachitupa ndonzi Tatenda Tavengwa. Ndakatanga zvekuimba izvi 2018. So far handina hangu music yakati wandei, asi andane maalbum, asi music iripo. Saka ndo basa randinoita rekuimba iri. Saka ndokuti mhuri yeZimbabwe, ndine zvandakuvigirai muzuva ranhasi. Chakaita kuti ndiimbe, ndaiteererawo mamwe masong evamwe. Saka mukuteerera imomo ndopandakafungawo kuti, ah, ndofanira kuti ndiimbe. Asi munhu wandakanyanya kupindira music, wandakanyanya kuteerera, ndiJah Prayzah. Ndiye munhu aindi inspire. Saka ndopandakabva ndangoti, ah, rege nditange kugadzira music. Saka izvezvi ndine masongs akati wandei andakaita, anogona kusvika kuma 60 something andakaita. Saka basa rekuimba iri iri kutofamba naro. Saka ndikuti mhuri yeZimbabwe, kuimba uku kwakatanga kare, ndaingofarira vamwe vachiimba. Saka muzuva ranhasi ndauyawo kwamuri kuti mugone kundigamuchirawo. Mamwe masong angu anozikanwa andinawo, ndine inonzi "Sorry", ndakaimba 2021, ndabva ndaita vhidhiyo. Ndoimwe song yangu inozikanwa iri paYouTube. Ndine imwe inonzi "Mirira Nguva" yandakaita futi 2023, iri paYouTube, ndo inozikanwa nevanhu. Ndine imwe futi yandakazoita izvezvi inonzi "Vana Venyu Baba". Ndaitaura pamusoro pekupondwa kuri kuitika munyika, kuri kuitwa vanhu. Saka ndo yandakanyora izvezvi, ndichingokurudzira kuti vanhu vagare mutsika yakanaka, vasaita zvakaipa. Vanhu ngavanamate Mwari, vasazofamba munzira isiriyo. Nayo inonzi "Vana Venyu". Saka song inoimbwa ichidai so, inonzi, "Vana venyu Baba, vana venyu Mwari, vamwe vanoparara vasina makava, chavatadza Baba. Vana venyu Baba, vana venyu Mwari, vamwe vanoparara vasina makava, chavatadza Baba. Nyika neruchiva Baba, ndofira zvandashanda here? Pasi panerima Baba, tumire chiedza. Satani ari kutimedza Baba, nyika yakaoma, zvinotopera tichipondwa here? Ndaridza mere Baba." Ndo song yandinayo.